Corruption in Zimbabwe is now so severe that the International Monetary Fund has intervened, urging the Zimbabwean government to address the embarrassing levels of state-sponsored corruption. Achipere mushe muri Zimbabwe, IMF yotoona kuti aiwa state kana kuti the Republic of Zimbabwe vakuru vemo government ndo iri kutonya kuita corruption kudarika vanhu vekuzasi kana ma citizens. Achipere mushe sana bina mashoko abuda nyongo pana pataona upo chimwono kuti bo subscribe like kuti on the bell icon. Notanyora achiti Zimbabwe is now the most corrupt country in sub-Sahara Africa, where 87 million can be looted through the presidential GOAT project that never materializes, yet the millions disappear and hospitals are left without even paracetamol. Anobva poster picture our newspaper rakanzi Zimbabwe must address corruption to reduce vulnerabilities. IMF ndori kunyora this statement ichiti aiwa Zimbabwe inofanira kuadresa aiwa nhau dzecorruption. Tichiendera mberi anotaura chiti the fact that even the IMF is calling out the Mnangagwa regime for its corruption is a huge red flag. It is tragic that the Zimbabwean government is being publicly shamed for its inability to control its own crookedness. Achipere mushe muri Zimbabwe, nyika Zimbabwe aiwa yochichodesa kunzwa kuzvinzi aiwa manyanya kuita state pushed corruption. Aiwa achipere mushe kuti corruption achiri kunzi yanyanya. IMF kuti Zimbabwe ngai address nhau dzecorruption. Tudze munoti kuri pamusoro penhau idzi munozviziva zvese zvikutransfer zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Pindai mukomeni section medu motuza mavhunguto enyu, musano subscribe, kulike chino tina